Right, muri yeZimbabwe ndauya panapa nhasi zvekare ndine nyaya ndaona pano iri kutenderera iko zvine iri kutoitika. Its current situation right now. Pari kunzi President Mnangagwa and First Lady Dr. Axilia Mnangagwa are today hosting cabinet ministers at the First Family's Precab farm in Kwekwe. Ndo nyaya yacho mamirire yakatoita iko zvinezvi. Vari kunzi vane vanhu vari kuma ministers vese vaenda kunohostiwa kunosanganikwa navo kufamu kana kuti kupurazi rava Mnangagwa nemhuri yavo riri kuKwekwe. Ndo nyaya yacho mamirire yakatoita iko zvino, ende zvizhinji zviri kutaurika ipapo nekuti vamwe ndikuona vanhu vari kubatikana kuti maministers ese vanozoenda ikoko, like for example Minister of Transport ane inazvo zvekuti ange achinoshanya kunoona zvemindaminde zvinhu zvakawanda zvinenge zvikutaura kuone vamwe vanhu vachikutaura tauro Minister of ICT zvizhinji zvinenge zvikutaura kuti maministers iwayo zvine basa rei, zvine need yei kuti vange vachienda ikoko. But muri yeZimbabwe inino pangu chete kungobudisa nyaya ndichikudza izvo zvinenge zvichiitika, zvinhu zvinenge zvichitaurika, not kuti ndinenge ndatora side, but changu chete kukuonesai zvinhu zvikutaurika paground so that monyatsonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndiri kusangana nemumwe mutereri muZimbabwe ari kutaura kuti they've wanted all government business to focus on individual who call himself president, and then people expect economy turn around and survival of Zig. Ndozvitaura nemumwe kuti aiwa munoti macabinet ministers aka ndivo ari kuudzwa zvekuita naAxilia here, varume vakuru kuitwa vanana nemudzimai nemumwe murume shem. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe kuti asi vari kuudzwa zvekuita. I understand that kuti kana uchishanda basa rako unofanira kunge uri loyal. Ukaudzwa zvese unofanira kukwanisa kuteerera, because ukasateerera at the end of the day anokwanisa kukufire at any given time, and hakuna anomubvunza, anokudza kuti ndakutoshafela uyu minister ngaabve ipapo ndakutoisa mumwe wandiri kuda. Saka chese vanongotamba inonzi the dance according to the tune. Ingonzi I want you to jump. Chavo chete kutozobvunza kuti how high vanotozobvunza vatombojamba, vanotanga vatombojamba kuzoti how high uri kuratidza kuti antori willing kuita zvese chero akatonzi atoya akurove mbama kumba kwako anogona kungozviita because anenge ari under munhu iyeye, ende vanhu ivavo vanokwanisa kuvapa maorders pavanodira kana kuti iwo saka ndakutokuchinja kuministry hausisiri minister weipapo ndakukuisa kune zvimwe. Ndo zvinenge zvinoitika, but it seems like maZimbabwean havakwanise kuzvi-understand kana kuti kuzvinzwisisa. maZimbabweans unongowasangana nevanhu vasingazvinzwisise, ndo zvavari mwari kuti aiwa zvekupenga izvo. All those guys vasiya mabasa in their respective departments kuswera vari kufarm yaED. It's like holiday day, then you expect the economy to recover. Maminister aswera kupurazi sure. Ndo imwe nyaya iri panapa iri kutaurika panapa kuti munozoexpecta sei kuti economy yacho inozonaka yenyika iyo kana maminister vari kuenda kunoswera kupurazi. Purazi rarisi renyika, for your own information, ipurazi remunhu remhuri yake iye. Saka pakuda kuti vari kutoshanda zvemhuri yemumwe munhu, they are supporting someone's family. Ndo nyaya iri kutaurika panapa, because purazi dai rari renyika kunzi vaswera kupurazi renyika, I think zvakwanisa kunge zvichizobatsira, but apa vari kuswera kupurazi remunhu, the family yemunhu. Ndo nyaya iri kutaurwa nevanhu panapa kuti saka nyika inozobudirira sei, economy inogadzirika sei, inofamba sei. It's like muri kugadzira economy yemunhu yekumba kwake. Ndo nyaya iri kutaurwa nevamwe vanhu panapa. Mwari kuti what's the point of transport minister anoidi to yekupurazi nabosi wake. Mwari kuti what is the name of the farm ya Bob, I don't even remember. Okay, Gushungwe Daily something ndo rari zita repurazi rekwaMugabe. Mwari kuti wo panapa bootlicking is now an extreme sport in this regime kuti uchengetedze basa. Exactly, ndo zvinambotaura zvangu kuti vanhu ava they are doing anything, they are willing to do anything kuti vakwanise kufadza murungu kwavo kana kuti mutengi. Kwamuri munokwanisa kungoti hey wachinji, because imimi kumaZimbabweans mese these people must be servants, munotoziva kuti muri vashandi vedu imimi, but kuna boss wavo havakwanise kuti nge vachizvidaira izvozvo. Vanotori vashandi, vanenge vachitoti boss wedu, vanototi murungu kana vachinge vaita se vasangana naye. Ndo nyaya imwe inenge iripo background. Muri yeZimbabwe ndangoti darike nepanapa pachannel yenyu ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kutenderera, zviri current situation iripo iko zvinezvi muri yeZimbabwe. Nyaya yese yaitika yekuti vaenda kufarm kupurazi kwa Mnangagwa, ministers ese, cabinet ministers ese, mnasi munoiona sei?